Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Panda zimakati tiripo isu zita ndiye ndi Alice mabasa mabva kupi vanzvadzi Alice mabasa tobva kurumunzu oromonzi handiti ya amajuru amajuru aya pakanaka dambudziko rati regaiwo ndimbosvika pana sekuru nditsvage zambuko rakamira sei endi rakatanga rini dambudziko rangu randafambira kuti ndione sekuru August musi wa 12 August nin'ina wangu akaenda South Africa aenda kuSouth Africa ndobva vasvika vakanga varipo vari 9 vakati vatende kuJoni tindotsvagawo mari bva vaenda vasvika muna Limpopo rwizi rwakabva vasvika munhu wakavatakura wakati izvoni handikupfuudzi nei muchiramba muri mumota munotoburuka mumota moita sei mopfuura nemumvura then ndinokumirirai kumhiri ava vanhu ava ndobva vasvinzwisisa zvakataurwa zviya vapinda muna Limpopo mweya vanguva pakati perwizi ndobva mvura yavhurirwa mvura payakavhurirwa vari 9 kudaro munin'ina wangu vakanga vakabatana nemaoko ndokutaura kwakaita vakadzuzudzoka vakabatana maoko kudai munin'ina wangu anonzi anga akapfeka penti nebhachi madzibomba jaketi aya asanga nenhumbu yairi kuma7 months nobva vamwe vaita pakavhurirwa mvura vamwe vakabva varasirwa kuleft iye akabva atoenda nerwizi saka adaro achikanza akabva atongochema achienda forward nini ndada kubhadhara mari yangu asi ndakubhadhara mari yangu wazondipfudzire chini mumvura saka mari yangu aitorere mwana ari kutoenda saka ndine hanzvadzi yangu itori kuSouth iko azvinzwa forward yangu yachamwari yake ndobva vaita sei ndobva vafonerana zvikanzi ndanoaina Patricia asi Patricia aita sei aerera nemvura aenda hanzvadzi yangu ndobva yatosiya basa kwake ndobva amhanyira hanzi kune sevhere kune sevhe iri kuye kuti kana munhu akaerera nemvura nogona unopaikira ndobva anomira ipapo hanzi akapamira 6 hours mwana handina kumuona ndobva ndobva ndabvapo ndobva ndadzoka futi pazvakatangira hapana chandakaona kana kuti kana kubva ipapo mwana hatisi kumuona hatisi kutomboziva kuti zviri kufamba sei maprofita atafamba paneta nenyaya yekuti baba vakashaya mai vangu vakashaya hanzvadzi ikashaya nin'ina wangu ndewechifo nehanzvadzi futi vanhu 5 vakashaya musha medu takasara tiri 3 hanzvadzi dzangu 2 neni saka ndodambudziko randati ndimbouyawo kuno ndakangotaitowo zvikanzi kuna sekuru vanodini vanozvikwanisa ndimboendai pakati ndokuya kwandamira pano vanokwanisa zvipi izvozvo kubatsira izvozvo izvi mbondonzwa alright sekunzwa kwanduta murida kubatsirwa kuti dambudziko rekuti muri kungofirwa here kana kuti munin'ina akaeredzwa nemvura ari kupi ndiri kuda kuziva kuti munin'ina wangu akaeredzwa nemvura ari kupi plus ndiri kuda kuti sekuru dai zvaikwanisika vamumutse anetse mumusha imomo because hapana vanhu vanoda kutombofambira nyaya idzi ndosaka ndafamba ndiri 1 hapana saka zvikanetsa kana kune vamwe vanhu kumusha vamwe vanhu vanosimudza musoro kumusha kunani kumusha izvi zvikune hanzvadzi yangu nemukadzi wayo asi ari kusakunenge kwamutare ndokwanoshanda murudzimai ndo ariko kumusha kwenyu kwamakaberekwa cheko ndiko kubhikita mudzinza rana baba wenyu akaberekwa vari vangani mudzinza vana kukongo akaberekwa vari 6 kwasara vangani vasara izvizvizvi vatakuti vana baba 3 makamboenda kwavari nenyaya takatotaura nyaya yacho vanaa vakati tichazvifambira kozi isusu pakafa vabereki vedu takasiyirwa pamini munin'ina wamutana watakasiyirwa asi havasi kusungidza musoro vari kutongoti mwana akangotsakatika inini vakabva vati paakashaya ndobva pagovewa hembe ini hembe dzacho ndakadziramba ndikati hamundipi hembe dzendisingazivi kuti munhu wacho akaigwa papi
ndakadziramba hembe. Makasangana sei semhuri pamaigovana hembe? Chinangwa chamakanga muchisangana ndiche? Inini in fact handina kuenda kumusha, ndakarambira kunuko. Ndakati kana ndisingazivi kuti Patricia awanikwa here kana kuti zvafamba sei handidzidi. Saka hembe dzangu dzacho dzavakandisira dzinonzi dziri kumusha uku dziri muhosi nemapoto nemaplates nehembe dzekupfeka. Saka iye anga akasiya mwana wake wani musikana. Ndikati inini kana kuri kuti ndozvaitika kumunin'ina wangu, ini ndakutongoti hembe dziya ndodzidimbura kusvikira mwana wake akwana because musikana. Akati uyai kumusha kunei, kwainzi kunei pamakazosvika pakugovana hembe? Pavakagovana hembe pavakasvinzwa kuti mwana aerera nemvura, vanhu vakabva vatongounganidzana pamba pediswe, vobva vakutotanga kutochema, asi vaichema munhu asipo. Vapedza kudaro vobva madzita anga aripo nekutongonzwawo nanabamnini vangu varipo, hama dzakaturunuka nekuti dzaida zvinhu, waira nezvinhu zvake, mombe chichi zvazviripo. Ini ndakati handisi kuenda iko, handisi kuuya iko, ndobva ndagarira nechikunuko. Saka ndopa vakazoronga zvekuti tachema munhu uyu, saka ngatichidini, ngatichiguva hembe dzake tiparadze zvinhu zvake. Saka ini ndozoti maiparadza sei zvinhu zvemunhu? Maibvunzana? Ndakazobvunza vana mama waya kunuko, ndakabvunza kuti mama ini makabvuma kuti amai venyu vakaenda? Vangaenda mainini avo mukadzi wapamunenge wandaiti kuti makabvumirei zvinhu izvozvo, makamboti totanga tambofamba, tikafamba tonzwa kuti mwana zvakafamba sei, mozoita zvipi, zvikanziwo wakutochenjeresa stereki. Apa mainini wari kubvunza mutorwa, hama dzako? Hama dzangu ndakabvunza hanzvadzi dzangu dzemudumbu mwechete? Dzemudumbu mangu. Vanga varipo? Vanga varipo. Vakati chii? Vakati saka vaida kuti iwowo zvinhu zvacho zvichengetwe zvozoita sei, nezvinhu zvinonetsa mumusha zvikaramba zvakachengetwa zvakasungwa, ngazviparadzwe zvipiwe vanhu. Ndopa ndakazoenda kumusha inini, pakazoitwa manyaradza mama, inini vabva vati zvako zvatakakusira zviri muhosi. Ini ndikati handitori, handizvidi, ndakakudzai kuti ini handidi zvinhu zvemunhu handisina kuona kuti ari papapi kana kuti zvafamba sei. Apa muri kuchema guva rati hatisi kuriona. Vasaura kuti vamwe mhuri vakatobvumirana nazvo kuti ngatiparadzei? Vakatobvumirana nazvo, hembe dzakatoparadzwa. Iwo nevamwe ndimakati aiwa? Inini ndega ndindakaramba, mumba medu inini ndindakaramba, asi zviripo nanhasi. Alright. Sekuru achapona? Alhamdulillah. Hanzi vakagova nhumbi dzemunhu akaeredzwa nemvura guva harisati rava. Zvino mukoma munin'ina wako? Mukoma vauya vakati, sekuru chivanhurudzi dare rakamira sei? Mukoma Rombi iri dare iri ndiritarisa rakaoma, asi hazvina takanasi mukati memhuri, nokuti mukanzwa kuti mumusha maane ngozi kana kuti mumusha mune aponda kana kuti mumusha mune mbavha, mukatarisa kubva kumadza tiri guru zvinenge zviripo. Dare remwana uyu rakaoma nokuti ari kuchema hama yake, asi chekuita hapana. Wallahi sei ndichiita chekuita hapana, tatarisa mukati medare remwana uyu, ukama vaiziva mishonga nekanoti mitombo yavari kushandisa. Alhamdulillah. So nhasi totatarisa tiri mudare rake nekuchema kwari kutaura kuti sekuru tiri kuvanhu vakagara, ivo vakatanga kutaura kuti ngatigare pasi ngatibatidze choto. Ndakanzwa mumusha wemuzarambani mukoma Rombi hamugone kubatidza moto munhu kana achiri kusvakiwa, hamugone kuvaka zvinhu izvozvo kana guva. Ko iyo profita kana nganga yakazombofa yapasisa kuti ngachibatidzai moto ndiani? Asi chandinonakidzwa nacho ndechekuti ndinongotenda kuti Mwari ndiwo anoziva kuti achibva kuno mufi, ini ndinotara ndichiti mufi, achibva kuno kwaane hope ndaakapiwa, madzudzu aisangana nayo achienda yakasina kuchena.
zvakamupa kuti musikana afungidzire kuti inini nekutambura kwangu nenhumbu yangu ndiende kuchitembepona asina passport chimbomira kadai titauni unorwadziwa asi chinodetsa mukomarombe ndichitaura pachena vanhu vanomisikidza chavasina kuona votopasisa kuti nhasi takuda kuti tichinobatidza choto ini tiri kumuzana bani ndakaudzwa kuti hatibatidze mufi munhu kana tisina kumuona tiri kutsvaga mufi vanhu vakaita 3 months pavaiunganira pamba pasabundo pavaitira dare havaiunganira pamba pemunhu ari kushaika vazvisana chaipa kuti vasaunganire pamba pemunhu ndokuti vangosine chokwadi chakazara asi nhasi uno inini sengu yangu kuita musikana ndoda kuti nao ndichiti veukama vese vakaita dambudziko vazvisana nokuti ivo ndo vakasosokidza mufi ndoti nhasi kutaura kuita musikana munhu iye akazopara hakuna kana kupfupara kuti akaraswa ende ndakatarisa mukomarombe mufi iyeyo akane nhumbu iri mu7 months saka mufi akazorwa zoti uyu musikana kana ari kumwe inini ndatadza kuziva ndokubvunza kuti chivanhu kana vaenda kuti hama yavo yaenda nemvura moukana moubatidza choto mochema chavanozivisa kumakuva kuti iri ndoguva rabhetrudi nokuda kuona yakadyiwa nengwera kana nejuzu nderipi chimbomira kachema tibvunze mubvunzo ndikuda kuziva kuti ipipi paukama hwenyu maviga mufi vataura kuti pane mufi chii chakanomutsikidza mudzidza kuti vari kupatsanura denda rerufu kana kuti denda remvura hapana chavakangokwanisa vakangotora hembe dzake ndobva watopanana ndobva watongusiya saka ndandasvika mufi kuchidai saka mapfumbi ake zvakusisa yaone nokuti yakaenda nenyadza yakaenda nerukova gwena ikadya ngandikutaura ndichiti endai munopanda matare patsva munogara nemadziteteguru nana baba vako vatore nguva yekufunga vaende nedare iroro kwachifi vanovazivisa munoziva mukomarombe munhu kare akafa asina mwana atitika munhu akafa asina mwana pane chivanhu chinoitika chokuti panotorwa munhu kaakafa asina mwana asina mukadzi taitoona mubhanana tonoisa chibhanana chiyatiti chiboyo chebhanana tonoradzika muguva kana munhu tikachera guva tikatadza kuripedza tichifanira kuzochera mangwana tinoradzika mubhanana chimisikidzo chemutumbi wemunhu zvino ipipi kana pakaitwa choto chikabikiwa doro pakabikiwa wawa pakaitwa mapostori vakaimba dziyo munhu aenda nemvura kusouth africa so kusouth africa mukomarombe vanhu ngavadzidzi nzvimbo inonzi south africa kana uchifamba famba nepasipoti hurumende ndona pakaswa minister for home affairs ngona rapera paseri pane 3 years akataura minister for home affairs akazembekazembe akati mapasipoti tachipisa asi mazimbabwe vanotiza vachienda tsaona dziri kusangana nemazimbabwe dzakawanda vanhu ngavaende hurumende yemunomu haisi kuomesa iri kuti uyai mutore zvinoita kuti mufambe zvinoita kuti munosvaka mabasa ende munhu kana achida murume muona nasuno ndikatasa magilasi langu ndoona kuti mukadzi vari kuchema musikana angane mimba kuna ndipakaomiti gani 2 mitumbi iyoyo ine dzidza ine rudzi here so ava zvavagova rudzi ravo ko uyu mimba iyi atitika saka ipapo panoona patariso saka musikana regati kutaurire chokwadi munomu mhariro yakaitika wakachema kana kuti wakatadza kuchema uchiti mudikira kwachadzoka kudzoka apana ndakati chinzi mumaprofiti hanzizvo unogona wakatorwa nenjuzu wozodzoswa neninjuzu haisangane nemvura juzu yekupi inosangane negwera bosi uyu yakapinda pane gwera ndozvatangoudzwa patengofamba ndiwani ndichingodzwa zvinonzi achadzoka asi ndahanzwa nekushandisa mutero yacho hapana munhu akambouya hakuna mudikiri wako ndine urombo ndini chakazoitika ndichekuzoti ndine hope dzandakarota akauya nobva ati kuhope kwangu zvikanzisisi ndiri kukumbira ndakanga ndarwara inini
ndarwara zvekuti handisi kumuka. Ndikanzi sisi ndikuda kuti mundiperekedze kupi kumba kwangu kwandinogara. Ndikati kumba kwangu kwanogara kwacho ndekupi? Zvikanzi sisi ndiperekedzei. Ndobva ndambomupusha ndobva ndakazoona inini akuti ndiri musango. Zvikanzi sisi muri kuona muwiri panini ndopa ndiri kugara apa pane rwizi apa. Iye anga ari pamuuyu so muuyu yaitendekera chiti paseri pemuuyu ipapo ndopa ndogara. Ndikati handidi kugara musango. Ndakabva ndopa ndakabva ndadzoka. Akakusikidza ndoko kuti gugwa parakamutakura bwena iye payakanota payakanonasa mbeu yaene ikoko ndokwakaenda munin'ina wako kana mukatsvaga pfumba kana mukatsvaga bhonzo hamuchalioni zvachose. Alhamdulillah. Icho ndinogara pasi ana baba ngavaite dare rekuti iye kuridziva kudaidze abuke ataure kuti saka zvoitwa sei sekuti akaeredzwa nemvura akatorwa. Asi ana baba vako abvume ndokuti mumusha menyu mune jira dzvuku rakasairirwa pamwanayeyo iri ngozi kana kuti karanda zvaita kuti mwanayeyo abvutwe nemhepo yakaipa. Izvozvi ndakutonzi ndangwarisa ndasvika panapa ndenayo kuti iwe ukangotaura nenyaya iyi vanikuti siyana nazvo mwana akatoenda kudharayo kuti uchaida kuti zvakaenda kare guva rake riri papi rakudo kurangarira ndopa ndiri kunetsana nawe ipapo. Saka ndaingoti sekuru ndezvamunokwanisa kungoti zviitike kana musha kwacho ikokoko iwe one kudzifambira nyaya dzacho. Saka zvichatika kumunhu wese uchingoti zviitike zvichagadzirisika here? Ende munogara pasi nevabereki vako nokuti iyi haisida kuti vabhetu center iri kuda kuti izorodzwe nokuti mufi ari kuti saka ini ndofa here ndakadaro. Ndopari kunetsaka ipapo. Ya saka manje panonetsa dzidza rako. Ndandichita zvikwanisiko here kuti munondipawo kana kuti zvokuti vauye ndivokwanise kuti ndivaratidzewo panapa kuti mumbonzwawo sekuru zvavari kutsanangudza nezvaita imbonzwawo kumaprofita. Alhamdulillah. Aiwa dombo mishonga iwa mutombo yotichakupa ususukidza magareyo tochenurana zvinhu zvofamba. Nemandibatsira sekuru. Alhamdulillah. Ndatenda kwamanoba. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.